Atitai mubude. Aragara panze. Itapo kulipa boda. Mberengo Salum. Jimmy. Fari Ephraim. Fari Fred. Jimmy. Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekuti Tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana yanembo dzako chitupa nemari yedare. Tarazvo ndi Simon Mberengo achitarira kuna Fari Ephraim naFari Fred. Taura tizo aripo here muroro mwana wako? Mwana wako yaripano. Ndiyo. Vana vaira? Unoona 4. Taura tizo kuti zvamakawirirana zvacho. Pamusoro wachiri wese? Wachiri wese? Verenga toda kuti mutaure mutoerenga zvamura kuti zvakasara zvacho parora. Vakasara kari pamari vakabhadhara ndoshiramo yakadaro kanya rusosa vakasara ne 300 ndo rutsambo kanya rusosa makanizwanani. Okay. Kuti madanidziro 300 havana chavakabvisa. Rugaba yanga iri 300 US. Havana chavakabvisa. Rugaba 600 havana chavakabvisa. Toya danga takawira na mombe 8 havana chavakabvisa. Mombe ngani? 8 havana chavakabvisa. Zvese dzinotsika ngani? Takatanga kuti kana wakwanisa dzinotsika unoona dziri 4 kana wakwanisa dzisongwana dzakadaro zvawakwanisa asi pa 4 unokuwa dzinotsika. Then dzimwe ndedzemari? Dzimwe dzemari. Mamati akabvisa 4 dzine dzakwana dzinotsika. Then wozoto dzimwe 4 ukwanisa kubvisa mari anobvisa iri mari. Okay. Mari pamombe kasingazosvika kuchajira naye pamadhaki kuti imari pamombe imwechete. Takata mutauro kubvisa kwe8 tataura naye taura naye. Mai vakachajwa mai vakachajwa mari yavo 400 yakanga takabviswa. Mukwasha ndechini? Iyo mai mafukidza dumbu. Ngatiyo mafukidza dumbu. Hapana chakabviswa. Vatete vakachajwa yavo $50 hapana chakabviswa. Zvipfeko zvababa nezvamai hapana chakabviswa. Grocery rababa yaramai grocery hapana chakabviswa. Ndo masipanira. Izo zvinzwa hanzi ndoda rungawo wangu. Pamusoro imambo chinhu chekutanga chandoda kukumbira ndikumbirawo introduction kutovaziva. Hauvazivi watori nerisi hazati uzii audizivi paukasvika kumba uchidanho rakagadza kumba wakamuzwa iri nezvababa vemwana? Ndakangonzwa kuti kuna baba vemwana asi handisati ndamboona. Chakatadza kuti undione nayo inhau yekusandiona. Maitaura nyaya yebasa. Nhau yebasa. Asi uchikurangarira here pamashoko ako aparadzana nedare rangu
wakumbira tsamba yekuti urauro somuva uchechi mashoko akwasirwa ndati kuzojoka kushongana chautukurangarangara mashoko ewayo kana tasvika ipapo ndokandaida kutsanangura panyaya yepepa ravabudisa iri nokuti ava ndichiroora kumusha havana kundipa list rekuroora asi zvavakaita vakati iwe enda wozodzoka paunodzoka ndobva ndichakupa list ndobva ndabvisa mari shoma yandandina nokuda kuti ndandine mari shoma oba ndikutarisawo nemari dzinochajwa apa ndichiona iyo ndinoona zvisi kupindirana kuti mari ese ari kuchajwa aya iyo yawakabvisa yacho ndeipi ndoona kuti hapana irunzi yawakabvisa paizoita kuti mazimari akawanda akadaro saka ndakazokumbira zvetsamba yekuchechi kuti ndonamata vakaramba zoti hatikupi tokupa pochauya tichikupa list rako netsamba yekuchechi nokuti wetsamba yokuda pamwe tore muchato ndobva varamba ndobva ndadzoka asi ndiri kushamisika kuti vane list munomudare sayo wakarora kwaniwe mukazi pamberengo kwakabvisa mari shoma ndikwani pamberengo wanga wari peri baba ape andatoona mudare muno iwe unogara nemukadzi wako nevana vako vesa iwe unogara nemukadzi wako nevana vako vesa ndaimbogara navo mukadzi wako hausi uchagara naye bari mukadzi wako achiona vanotani izvo ndibaba ndoindatonzwa muno mudare ndatoona namuno mudare iyo wadari kamambo nyaya iri papa ichokwadi zvinoreva kuti Tezvara wari uchienda kundoroora usina kupiwa ngokuti hauna chipawakambosvika padare pane zvawakabvisa saka usina nyange zvekupinda mumusha unani waungapiwi bepa rimwe saka asi bepa rakanga riripo rawaitaurirwa uchidaidzirwa ndiro iri kungoti bedzi hapana zvaakambobvisa kana pakutanga pacho zvisinei zvadaro izitoona kuti hatingati ndiro riro kana kuti uyu arikuta kuti hapana bepa raangopinda akanzi tichakugadzirira imoti ndiro riro toti ndiro ngototi pane zvaakabvisa handizvo zvikudaidzirwa here zvaakabvisa kana kudaidzira hana panapa zvava zvapesana mutombo nyaya kuti Tezvara unoda pfuma yavo yamakawirirana ndopane nyaya kuti wakawirirana here kana kuti hawana then woti pandakaroora wanga wasipo pane wanga waripo wacho wari kupi ndonenge wamubvunza mwana hongu anenge ari wenyu asi pamwe akakurira kwana sekuru zvinoitika izvozvo imimi manje wana sekuru havapo wakakudza wakarodza havapo maakudhaivheta kuti mutore pfuma pamwe imimi kwana sekuru kwacho hamuna kana kubvisa seni because zvaida vatodai mamauya muri mese manje ari munhu nasekuru pamwe ari munhu wanasekuru ari kana kuti kwaakakurira mwana wenyu mwana ndewangu ndakakudza ndakaenda pachikoro zvese aiwa asi ari kwana sekurwa ano ari pangu saka akaroorerwa kupi zvakaitika inini ndandiri kubasa paakasvika kumushauri ndakapa go ahead pane vakanga varipo paumba kuti batsirei mukwambo zvokuti Mukwasha kuita vana vese baba naTezvara musina kuonana takaonana zvemukwambo maonana takata nemukwambo wangu wabva kumushauri anzi chienda undotsvaga mari bhijana chikamu chekuti kunyore tsamba uende kuchechi zvikutaura kwaoenda zvinozobhadhara zvitawirirana izvi akazondifonera iye Mukwasha abva kumba ndikati mukwambo zviri nane ndogona kuti ndisangane nokundokuona ndikuzivi takasangana naye ndikamudaidza mutsvake ndakamba naye nemudzimai vane mwana wamuchechi pamasasa pandichinyepa zvinoita izvi zvanowana 4 saka 1 ndozoti wakazotiwa mwedzi 3 it means a long time ago nguva yapo pasina kuyanana nemukwasha wenyu asi mwana wenyaya uya here kumba
mwana kuti wazukuru nyamunoziva wese wari 4 mwana kumba haana kutozvauya akandouya naye murume wake aikugara vari vese nemurume wake iyo wadari yakaoma iyo itoenda kugona wachari newana wake newana wake iwo wakakurira kupi wakakura kupi kwani kababa wako ndo nyakukutumbura here saka itauraika zvino tiyeke so that pajeke muri kuona musakajekesa ka zviro zvinotinotenderera pazvimekuta kuti aiwa mwana wemukoma wangu baba wacho wakadii asi ndii ndakazomukudza then podi ojeka alright miraya angarora mukushayi kuenda kuna baba mukushayi kumboenda kuna baba zvoapo wakabamba mukushayi kuenda wakumba kuna baba zvawakabva kubasa nemurume wako hanzi ngei musati musikamboendo kundoona baba munini mari plus murume anenge achitongoti mari hapana kashakami ndingangopedza nguva kana awari hapa unini vamwe vakashaya avari kubasa ndizvo kwai saka mupambo haane nazvo kuzva kuti mba awakashaya awandowapa unini kuti handichabvisi mapfumi makuru zvavakafa ndizvo zvakutorewa aiwa kana dare tese taakuvhiringika kuti vanongoti nditezvara iye mukwambo asikazivi tezvara ende wasikaziyani totauda kuti tiestablishe kuona kuti wane right here to claim ichi pfuma yacho asi kashakambei iye mukwasha anokuongorora sezvo mushamatezvara ari right kana mukwambo watora tezvara kuti bvisa pfumaka gutsikana nazvo tezvara ubvunza mukadzi wako kuti wati baba wangwa uchakushaka chii aiwa but nyaya yazobuda pachena yabuda pachena kuti andi baba munini saka kumairana kwavo kushoma baba munini mungatadzi kutoziwana asi davari baba wake chaitenya kutumbura pamwe davari kuziwana muzvare dzeni nyati kana nyati munhu kana uchienda kunobvisa zvaari kuti akambo mari yaakanomisa iwo hatikaunengo nemunyai wako anenge ane bhuku raka achinyora zvawabvisa zvacho zvoona kuti zvibudirana here nezvichabudidzwa nababa kana ungazova achiti ndakambobvisa mukwasha saka zvakewo zvacho zvaanotirengira zvaakambobvisa zvacho kuno wakanga ari kwacho ndezvipi pamusoro ichakamisa ndindakaperekedza mwana kunoroora ndatumwa nababa mukoma wake takaenda tine $100 ndoka tasvika mumusha ndoka tagamuchirwa zvakanaka tagamuchirwa takasvikira pamba pana baba pana Tezvara vamwe ndopamba patakasvika ndomukicheni matakasvika taurana nana Tezvara ana baba tauya kupasha murongo taona kuti hazvigona kuti tigare nemwana musingazivi nemwana tauya kuzozivisa kuti sine mwana wenyu zvikanzi zvakanaka mukwasha waita zvakanaka hatigoni kukupai list mari yenyu taiona endi tazviona chendai mutsvaga mari pamunouya tozokupai list kana kuti makuda kuuya tozokupai list kuti makuya kuchiona iyi mari ndiye kungozivisa bedzi kuti tisine mwana wenyu ndobva tavasira mari iya ndobva taparadzana mune zvakanaka saka nguva yakazorebwawo igore ripi 2017
matone lisi yenyu saka una kuroora utosaroa akabvisa mundi 99 zvagiraiti kunokuroora ndautindirwa munyika ngandorore right iyo tiri kuona kuti hapanayo saka uyu muchinda chaangangobhadhari toti anobhadhara madamages and then wochizonyatsogara pasi wachidi wachiwirirana natezvara wavo saka anofanira kubhadhara chi wadari vana ava havasi kugara vese ndada kuzivisa vataure mukoma wavo famisa nepari zvino havasi kugara vese vana pakuziva kwangu chikonzero uyu ndiye anochiziva ina handingachizivi sevana vanenge vari kubva kwavo asi vakazouyawo kwandiri vachinetsana kumba tikagara pasi semusha chii chamuri kunetsana muroora ingosumuka pamba pamusha pavanogara uyo asipo ongoenda ozongofona kuti ndapa Mutare kana kuti ndiri muHarare. Uri muHarare sei ndisina kumupa permission tikatovabatsira mukadzi akasvika pakuti ina handichadi murume padare redu remusha handichadi murume ndakuenda kumusha kwedu. Mukadzi achibva aenda asi akaenda achiti ndiri kuenda kuHarare kuna sekuru. Isu sekuru wacho hatisati tambovaona hativazive. Ndindavanyengerera ndikati aiwa mainini hazvinzako dzokai kumurume imba yenyu yakanaka vanhu kana paine zvine zvichiitika zvechinetsa kana uyo anetsa uyu uyai mumangari kwatiri tomubatsira uyu kuti mugare zvakadi zvakanaka. Ndobva vadzoka vakateererawo ipapo zveshuwa vakadzoka ndobva vagarisana ndobva tangonzwa futi kuti uyo akuripota kuti mainini kumba hakuisina kwakuendawo kumba zveshuwa mainini kumba hakuna. Ko mainini maenda kupi? Zvikanzi handiri kwaMutare. Ko mazongobuda musina kumbooneka kana munhu umwe chete sei? Dzokai kumba. Ndobva vagara mazuva ndobva vadzoka. Saka vakazoramba vakunetsana murume nemukadzi. Tikada kuvagadzirisa mukadzi akutoti ini murume handichadi. Hauchati murume nekuda kwei? Saka vana vanenge vari kupi pavanoenda kuHarare Mutare vana vanosara pamba? Vaenda navo vana. Okay. All right. Muzareti I think tuchigure ndatanga kunzwa hangu pamadairire aita Mukwasha kuti madairire kuti munhu haana Tezvara wake kuti handivazive. Madairire ai munhu ane vana rubvuru wakadaiwo 4 pese kwakadai so. Kangoshusha kwaanoita nekuti anomborwadziwa hazvizivi kuti inonzi kuroora chinorwadza sei. Dai akabvisa mari aisaita munhu waari kuitawo. Saka ari kuverenga kuti uyu atobuda muupenyu hwangu. Ari kutomuverenga kuti uyu atobuda neubvuru hwaina hwanhu atangoita. Because anomborwadziwa anozitsvaka nasenzi. Madairire kuti Tezvara kuti anyatsoratidza kuti ndina Tezvara wangu hazvina kudaro. Kuti ada kutongomukanda kutoti uyu ndatonhera ototanga zvimwe because haana chakatombomuhwato. Muziro anoita baba vati havasi kuziva zvavakuedzana pari mune raundazoita baba vazoto vakutaura vanga vakutotaura zvimwe zvinhu zvekuti zvavari kunetsana vati takagara pasi kaichada kuradza ava vari kutopindurira uyu panga achifanira kupindura asi ivo vati handisi kuziva. Right. Wobhadhara chii iyo manzwa haasi uchagara wese ende harisi roora ba machoro panofanira kubhadhara machoro. Kamambo zvakadaro tinoenda patsika dzedu paita mhuri nokutoti zvinofanirwa kuitwa panodiwa mbudzi 9 kuzoya nemwombe 9 zvobva zvapera zvakadaro.
Kuti Okay. Pamusoro ipapo pakugara tese ngati kutoitika kwakaitika zvinhu izvozvo kuto takatokohwa zvinezvitotese ivo nezvizvo ndo pavasitori kumusha vari kuharare vana ningori nevana nekukumusha saka zvekuti kugara tese nhauti iye haasi kumusha pavasati vandikushinga ndo vari kuharare havasi kungochengeta Oyo chiri pamusha. ini pamusha nditorimo. Right, sa unomuendesa kumagistrate court kuti aende abvise maintenance. Handiti yekuchengeta wana wake. Tezvara zvataurwa nedare munofana kupuwa mbudzi 3 nemombe 3. Ndo zvamunofana kuti mupuwe. Right, munozvibhadhara rini? Mbudzi 3 nemombe 3. Ndowana mombe pagore. Gore rega rega. Gore rine wobhadhara 1. Izvo zvindikuvapa 1. Wovapa 1, right. Asi ndaikumbirawo mambo kuti mukadzi uyu takatadza kugarisana. Haisiriyo yedu yatiri kutonga iyo. Kana muchida kuzoiunza munoiunza kudare yega. Ndeyatezvara kuti wari kuda achiita. Taona kuti havangawani pfuma, vanowana matyorwa. Ko mbudzi 3 idzo iye zvirundowapa mombe nembudzi 3 ovha yega, then pagore rinouya 1 rinotera 1. Sorry mambo, sorry yenyu. Nekuti mukadzi uyu handisi kuchagara naye. Saka izvezvi vari kuita kundifosa kuti ndigare naye, iye mwana wavo akaita upombwe. Saka ndo pari kunetsa kuti mwana uyu ndigare naye, izvozvi ndivape pfuma ndichigara nemwana wavo. Ndo pari kunetsa. Iyoyo akubhadhara madamages chete. Asi mwana wavo kuti ndichagara naye izvi zvandichakwanisa. Hatikurambanisi. Iyo haisiriyo. Kana uchida kuzoipinza iyo unounza chikomba. Handiti unounza chikomba kana pane rimwe dambudziko, nekuti Tezvara vari kuziya kwauri iwewe, ndo waanoziya. Hausati wamupa gupuro. Wakamupa gupuro here mukadzi? Aiwa hamupi pamberi pedare pamambo. Imhosva iyo. Munondopanana mwega muri kuko. Mapostori wapi? Okay. Ndio mosha mambo mjika ya pa ule nyika ya mambo niwe. Alright. Apakana ngatare munde 11. Wakunzi ngombe 3 nembudzi 3 ndiwo akasvika mushame avo. Mwana kana dai yochiziva kuti hapana mwana wavo usati zivi, iwe unobvisa ngombe 3 nembudzi 3 wobva wasununguka mukakurengerai. Ave pasina kupindura dare rati unobvisa mombe wataura vega kuti unobvisa mombe imwe chete izvezvi nembudzi. Mambo wakati chibva wabvisa nembudzi 3 pamusoro pemombe. Then ukakumbira futi kuti ndinogona kubhadhara mombe pagore. Mambo wakakubvumira kuti dzimwe 2 dzasara idzi unobvisako pagore semunhu abvisa imwe nhasi chete zvapera. Zvinoita here izvo? Sorry. Pandichabvisa mombe idzi ndichati pendobvisa mombe nembudzi. Obvisa mombe akumbira mombe. Okay. Alright, tokupa icho chichemo kuti it's okay. Right. Takatupa judge ngangotsanangura padiki magariro paati zvokumanikidzwa kunzi ari kugara mumusha mavo. Vanhu avari 2 waigara pamba pababa. Vanova baba wane zita riri pasamoni apo. Ndo pamba pawaigara uyu nemukadzi wake. Saka zvadaro
nekunetsana kwaita pamba ipapo, uyu nemukadzi wake wakazonotsvaga pavo pavari kugara imo muchinhenga imomo, wakanotsvaga pavo pawakanovaka pavari kugara. Panowa ndipo pakazosimuka uyu achienda kubasa achisiya mukadzi ari pamba ipapo. Ndo paari izvozvi nemhuriyo yaanayo iyi. Kwawaigara kumba kwababa wakabva wakanovaka musha wavari wairi. Saka ndati ndijekesera Mudare changamire kuti sezvo ari kuti mumusha medu hatichadi, iwo wakanovaka wakanotanga kukura steji wavari wairi. Umudzingi ipapo nekuti ane wana wako utora kuti aenda nawo ku 4. Saka iwewo uchaungatoite unototsvaga umwe musha kana kudzoka kwababa wako, asi apa paari kugara newana haupa hauwadzingi nekuti wana vanogozoenda uda kuti waende kupi wana wako iwe. Ipapo mambo sorry zvishoma. Mukadzi uyu zvaari kuita kune mashabhini ari kudhuze kweiko achingomadoro achidhakwa pasi achifamba kilomita kuenda kundovhiringidza vana baba vangu magariro. Vana baba vangu havasisina kusunguka, ari ndokanda matombo pamusoro pemba achijamba fenzi itaura kuti makanditambirire musha muno. Iwe izvozvo zvinosungisa icriminal, unondopika jeri ukasiya vana wako wachishupika. Haubvumirwi kuita izvozvo. Chigara pamusha pako wotoseenzera mhuri yako. Ndakutaura kuti unoenda kumagistrate court wondopuhwa maintenance, mari wobhadhara kukumaintenanchi uripo pamusha ipapo. Uyo haakudzingi pamusha nekuti ndo pane wana wake, handiti anotobvisa maintenance uripo. Izvo zvekuenda kunana baba wacho kunana mukoma wacho wosiyana nazvo nekuti unoenda mujeri uruzvinzwisisa. Saka zvapera izvozvo. Saka mombe unondowapa rini? Taura zuva rekuti undowape mombe. Kana vakasimuka chero nhasi. Satonyera kana kuti mangwana boza tainotoka pamuzi. Then chinzwa iwewe. Chinzwa Efrem. Mangwana unobvisa mombe 1 nembudzi 1. Mangwana. Then mombe 1 nembudzi 1 musi wa 30 September. Hatina kuisa muna October ngoti tikasa 30 October teta kutopinda muna November. Hazviiti. Saka dzosa nemwedzi kumashure pagore rako rakumbira iro. Saka taisa 30 September 2025. Mombe 1 nembudzi 1 musi wa 30 September zvakare 2026. So kumbira kwawaita ndiwo judgment yako. Saka undobvisa izvozvi nekuti mwedzi usati wagara. Saka mangwani wobva wabvisa nekuti muna November hatiiti marora, handiti. Saka mopuwa wodescribe mombe yacho kuti mupuwe mapepa ekufambisa nenhau yekuya. Muri kure nekure? Ndinobva kubhikita Masvingo. Unobva kuTezvara kure. Makosi eyo makosi enyu ekufamba kubva kumba kwangu kupinda pano pashandisa 13 dollars. Chachida kuti 13 dollars kuti 26 ositaidare imari 10 ita 36 tayanda masamon imari 80 dollars. Mari $80 plus 36 36 that's 111. 116 ndizo 116 Tezvara wako wane makosi ayo 116 kudaidza kudara. Ndikunzwa mambo asi pari zvinezvi. Right, paunoeka nekuti wangoda kufamba uchibvisa tongoti 120 makosi, so that mari iyo ndo yavanotosenzesa pamari yavo $40 kuita kuti unga wachikwanisa kufamba. Unobvisa $40 pagore rega rega, 40 mbudzi nemombe kuita kuti wawane mari yekudi yekufambisa kuzotora zvinhu zvavo. Saka unobva warongedza $40. Saka
imimi mangwana moita kana muchingotengesa muhamatengesa mupuwa 40 yenyu nembudzi nemombe yenyu muhamadi motengesa mubva maenda handiti kuita mangwana nhasi zvinoita mangwana okay saka yapera 40 mbudzi kana uchibvisa iri mari unobvisa $40 zvakare mombe kana uchibvisa mari i350 ndo mari yemombe yedare handiti saka mondotora mombe mupurisa ari kudhuze kuti ndiyo andichinenga moita sei moita arrangement nemapurisa kuita kuti inyorwe kana muchitengesa modi motengesa nekuti bhikita mungatakuri munhu mondosiya matengesa alright kudai mutaura mubatsirwa nemapurisa kuti muchazvifambisa sei Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojipondora, dojipondora tete.